Yes, general wabantu mamuka sei nekuswera hapo. Aiwa tinotenda Mwari kana muri right. So nhasi ndangoti ndingofona sezvo nguva yanga yati rebei mbijana kuti mumbotipa a quick update about Comrade Nyoka, since a lot is happening muma streets iko zvinezvi. Tiri kuona vamwe vakambobuda vakati takakumbirira mukomana, vamwe vari kubuda vachiti tauda kudzoka pacase. Zvinhu zvakawanda zviri kutaurika, but I understand kuti zvimwe zvacho hazvina basa. Now vanhu vada kunzwa kuti nyaya yaComrade Nyoka yapapi ende chii chiri kudiwa kuti chiitwe kuti zvinhu zvirambe zvichienderera mberi mukomana arambe achiwana help. Thank you so much. Right, sekuziva kwamunoita kuti nyaya yaComrade Nyoka yemabhunu is politically motivated, but in the element of the criminal act, whether it is trumped up charges or it is real, it's up to the judicial system to come up with the last say over that. So, nyaya Comrade Nyoka yemabhunu, we are trying to make engagements nenzira dzese dzatinokwanisa and mobilize funds kuti tigone kupa malawyer. Zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Sekuziva kwamuri kuita kuti musi wa15 paifanirwa kukickstarter the issue yavo kuti iende kutrial yakapushwa to the 20th of August, but tiri kunopinda mukoti. Izvozvo zvichakangomira zvakadaro. So my lawyers are ready, vave every document ravange vachida kuti vagone kunomira mukoti. Taakumirira kuti tinzwa kuti zva20 zvinhu zvifamba sei. Then on the issue yekukumbirira Comrade Nyoka yemabhunu, Yes. I think it's a reckless statement at one point. I don't know how far true it is, but zvakatinakira kuti it's an indirect admission kuti the system of ZANU-PF and the president in particular, kana tikatora Apostle Makore, sekutara kwavakaita kuti ndakataura napresident kuti Comrade Nyoka yemabhunu vareleaswe. It clearly shows that he is public. Kuti the persecution iri kuitika pana Comrade Nyoka yemabhunu is directly handed in to the president himself, which is actually a sideshow as of current situation. We cannot entertain that. Kana vakaita tinotenda tona nemaresults, kana vasina kuita vasinyepa ndopapa munonzwa tichitaura kuti this case has gone far too long. It's not a token of the content creation. It's quite a serious issue because Comrade Nyoka yemabhunu is not just a person, is also a family man. So we need to make sure that whatever we are doing to this case, it must draw us closer to the results. So isusu zvatirikuita ndezvatinokwanisa kuita, zvinokwanisa kuitwa nejudicial system of South Africa, zvinenge zvichiitwa nejudicial system of South Africa. So whether ZANU-PF is in control of this case or is not in control of this case, we are trying to make effort to do engagements of all the stakeholders who must come to board as to the resolution of this matter. Izvozvo tiri kuzviita kuitira kuti tipatsanure the justice system and the political activity. Because once we do that, we are jeopardizing the credibility of the judicial system of South Africa. Because we cannot fight Zimbabwean political war in the foreign judicial system. So we want to believe that whatever is happening, it can be tracked back to understand that it is clearly criminal matter or judicial process which must come and resolve the issue in question without political interference. Apo nepapo tiri kuona zvedu glitches ari kutipa ma-evidence ekuti this case is actually being driven politically, but we are putting all those reports to the stakeholders vanogona kudzihandla. Tine ma-blockages akaitwa munzvimbo dzakasiyana-siyana madaisango kunge tichi-engager, tichiona kuti paita an executive power interfere kuti tiregedze kupinda in those doors. But even those zvakamira zvakadaro,
we are still convinced that this is a political case, and we have actually put in place all the political dynamics which needs to be included to interfere also into this process, as much as the requirements of all the support could support all the justice system patiri kuenda kunopeta now is sakangomira ipapo. Comrade Nyoka Mabuno is going to be in court to SWAT 20. We believe evidence is there, and also the lawyers are ready. Justice is ready nacho inyaya dzemafinances, because of the politics dzirikiitika dzevamwe vari kurambidza, but some of these issues zvimwe zvacho zvichazogadziswa naivo Comrade Nyoka Mabuno nekuti agara nguva yakareba into this case. Takambotaura kuti isusu vamwe tine kwatakabva tichiuya kuzobatsira, so we cannot leave this case is not fair. Then coming to the point yamataura yevamwe vakuti vakuda kudzoka mukese, we are still looking actually into this matter. Vamwe, we are not just ordinary people. The cyber crime irikitwa in diaspora to victimize vanhu in the name yokubatsira iri kuda kuitwa look into, but we are going to bring everyone to book. Kana tichinge tapedza nyaya dzatirikuita dzaComrade Nyoka Mabuno, hakuna munhu akadzingwa panyaya yaComrade Nyoka Mabuno. Nyaya inongoitika ndeyekuunderminana. Ndiri kunzwa ndakanzwa imwe statement yanga ichiitwa nana Gambagwe vachiita political masturbation na Traore. Kungozvifadza pavanga vachiita, because there is no one. This is a public matter. Whoever wants to come and give a hand or help with an idea is open. Saka zvavanga vachiita inini ndakaona sekuti is just a conversation yepolitical masturbation pachavo vari vaviri vari two. It's up to them. We don't have time to entertain the side shows. Okay. Yeah, but on that issue ya Comrade Traore and Gambagwe, Traore akazouya panapa akataura kuti zvoni Sarwaka, General Stole and everyone are remove that issue vari kufela. So I ndinoda kubvunza that question. I know kuti makambobvunzwa na DJ Wall, but I think panapa kunogona kunge pane vamwe vasinonyatsoinzwisisa. Imimi muri kunyatsofoira papi kana kuti makanyatsofoira papi pavari kuti imimi makafela pa issue ya Comrade Nyoka Mabuno? Since Takaita take over this case, I started up in them trial. Vakafeila vanhu vakaita bail application ndo yange yana judgment. The trial case of this matter is not even yet kick-started. It was postponed. So ivo pavanenge vachimeasure kuti tiri kufeila, I don't know what outcomes are they using. Sekutara kwandaita kuti dambudziko riri kuitika pano panyaya yaComrade Nyoka Mabuno ndeyekuti we have got a lot of people who are desperate of creating a political relevance using famousness yaComrade Nyoka Mabuno, you know, and it's quite wrong. That is why you heard me say, as of the current harshness irikushandiswa system and the heavy hand iripo pana Comrade Nyoka Mabuno, it is because of the media painting which was done by the likes of Gambagwe and all these other people who wanted to create a relevance of as if they are in custody of the crucial information over the factional fights in ZANU-PF, and they had to paint and market Comrade Nyoka Mabuno as a giant capable and a person capable to overthrow the government. That is why my statements, Eman Million, akatorwa my account and all those are fake issue statements which was being issued to actually paint Comrade Nyoka Mabuno. But the current state of Comrade Nyoka Mabuno is just a person who is staying in a humble state of life. Akatadza chero kubhadhara lawyer rake chairo achanga kupinda mucourt. You understand? Ari kuita defend on the crowdfunding towards kuti ave munhu arrive. But simply because we've got such great people and the conmen of the cybercrime in the diaspora, they are pushing that. In as much as you see, if they have, by the time they distance themselves from Comrade Nyoka Mabuno, they want to start and making bogus organizations which is said to be requiring the funds to come and sustain their lives. Makaona but it was Nana M31
pane zvakadhakwa zvekuita sokuti zvakunzi zvakuda mari yekuti ufande. You know, I did ask what state of office are you operating from? Politician or a journalist? You understand? You saw there's a lot of bogus organizations which is just a fashion to network the crowdfunding, which is very wrong. You understand? Now, because all those things are failing, they are labeling us as failures because they want to come back to the issue with a credible state of understanding to the people. Kuti komuri nyuka yamabhunu vakabata moyo yevanhu vazhinji kudzoka hakusiri kuti tafaila. It is because all the trials dzakaitwa dzafaila kuti create a confidence into people kuti vafande mari, which is very wrong. And as I told you that this matter, if these people doesn't back off, I am going to unleash my heaviness at this point. And I know kuti vanhu vanogona kutaura zvavanofungidzira kuti pamwe zviri kutamba zvandiri kutaura kana. I don't want anyone who is going to come in the way of releasing Comrade Nyoka Mabhunu as of now, because already we have highlighted and tagona kuona what is happening in the diaspora, and we are going to address this with a heavy hand. You understand? So we invite everyone who wants to help Comrade Nyoka Mabhunu, but criminalizing that sort of help you will be giving for the personal gains is a non-starter as of now, because mechanisms are already in place, and the relevant authorities are already aware of this matter in such a way that we don't condone that, and it's not going to happen. So it's not a matter of taking this matter to be a joke. We really need to rescue this young man, and he must be out of jail. Whether he's going to do the right thing or he's going to do the wrong thing when he is out there. But it's enough to persecute him. Kwehunhu wakapendwa nevamwe vaida kuti vanzivane information yakakosha kuti vanotora mari from the system and from the people. It is enough now. So the issue of Comrade Nyoka Mabhunu haina munhu akafeila. Okay, ndapanzwisisa General. So before I let you go panapa, since nguva dzedu ndo dzakutiperei, pane maamutaura nyaya yemafunds, pari kudiwa mari so far kuti mhuri yeZimbabwe inyatsoziva, because I understand kuti kune vamwe vanogona kunge shoko risina kunyatsosvika kwavari varitoshamisika kuti chii chiri kudiwa, you know, munhu angonongoibhadhara ari one. How much is needed now? No, as of current situation, mari iri kudiwa now is 3,500. It's just an outside service iri kudiwa to perfect my paperwork. Okay. Now. Marans or my US? No, Marans. Okay, Marans. Yeah. It's 1,000 must be paid today, and also 2.5 must be paid tomorrow. Okay. It's just to perfect the paperwork in terms of legalizing him into the country. Okay. Whatever is the outcome for this trial matter which is coming, he is covered. So we have got an organization who is also. Okay. Those are the people that is why I have said once we manage to mobilize those funds, I'm going to personally do those payments. Then I think that better. Shango, we are a proof of payments or the group of the well wishers. It's a service it will render by other people, but still my lawyer as of now. Okay. But those documents can be my lawyer. All right. Yes. Yeah. I think thank you so much, General, for having time. Vanenzevedze kunzwa tinongoti vanzwa. Move nezwa rakanaka, General. Thank you so much, Ngoma Kulendo. Thank you for bringing me up. Sharp. So muri Zimbabwe, that was General Stole. I think vanenzevedze kunzwa vanzwa sekutara kwandazviita. Munokwanisa ku get in touch, my numbers acho I'm sure ndo andaisa pa screen kunenge kuchidiwa mari dzacho kuti dzitese dzinge dzichifamba. Kune vamwe vari kuti vanenge vachida kuzonyanyonzwikisawo zvakawanda. Kune group rakagadzirwa reNyoka Yamabhunu well wishers, ndo kuti vanhu vaiva kuti vanenge vachiti pari kudiwa chakati vanhu vachita sei pachiningina. So
kana uchiziva kuti unayo mari yacho yekuti unokwanisa kuti unogona kunge ndisina nhasi but hanzi iridiwa by tomorrow but nhasi panzi pada kubhadharwa 1000 already in advance. You can get in touch with General Stole and the team, the likes of Anamkoma Godwin, vanhu vakawanda wanda varipo pachino vari kubatsira zvinhu kuti zvinhu zvitese zvibude. And I think mazvinzwira kuti at this point haisati yanguva yekuti vanhu mumborwisana kurwirana kuti ndoda kupinda ndoda kudzoka pakesi ndoda so saka ndingazofore ndingadai so, but this is the right time to help comrade Nyoka Yemabhunu kuti vange vachibuda vachibatsirikana. So muri Zimbabwe ndo pataperera panapa. Kana muchinge mune mubvunzo munokwanisa kusangana neni comment section, but before I let you go, as usual munozviziva kuti kana uchingori muSouth Africa udo register company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, zviri easy. Zvinoitwa nemunhu anonzi Owen weEducation Research ane nhamba dzandaisa apa. Ndiye one munhu ari kwanisa kubatsira maZimbabweans vasina work permit vaya kuvhura company, kuvhura business bank account acho kuti munenge makwanisa kuroverana transaction zvese. Unongoziva kuti varungu vemuSouth Africa muno zvavoda mazuva ano vanongoda ngoti iwewe kana uchida kuti uise mari yako yoda kudingira hakutambidze muruoko kwete, asi mari iyoyo anokuisira muaccount. Takutaura zvemari dzine musoro kwete tumari tushoma shoma. But anyway, for now ndringoti thank you so much for having time with us here. Garai maita zviri kudiwa, do the needful.